Ndakaita mtsodzi pamatama ose ndicheuka. Right, mastreets social media matinoswera tichitsvaga kuti zvinhu zviri kufamba sei, dhuma nevechidiki akazokuruka. Toda kukudzai chokwadi, the future is bright. Aiwa, ramangwana rakajeka vazukuru, kujeka kunatsoti ba. Manzo vazukuru. So chiterera muzukuru, kana wanga usati wasubscriber pachannel panapa chiterera future inzoika vakumananda kuti future ndoti chiterera pachannel yanhasi nechannel yamangwana ndepanapa paSaint TV anditi iwewe chidi chisubscriber, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Thanks very much nebasa rese ramuri kubata nekuchengetedza musha wenyu nekushare mavideos anditi vazukuru ndachikumbira kuti wese anenge aona chingosiya waisa like necomment anditi right. Mumastreets social media mandinoswera nchitenderera dhuma nomwe mupana wechidiki, mupana ari kupisa iye anditi, mupana akabuda nemumaoko eChillsport anditi ndizvo akabuda mumaoko eChillsport mumaoko mana levels na Fantani anditi ndo veChillsport right. So mupana wechidiki anonzi Yemen, anonzi Yemen kana Yemen Yemen hanzi nawakomana Yemen anditi uyu ari panapa. So mupana uyu munguva inoyi zvinhu zvakaoma abuditsawo mumhanzi wake uri kubvira, mumhanzi wake uri kubvira ende ari kubata ngoma mupana wechidiki anditi so ndewandauya zokuintroduce kuti mumaspirits social media muchange muchiona face yechidiki nyowani. Ndofunga mai takambokuintroduce futi kuna Mukudzei Junior anditi Mukudzei Mukumbe Japreza Junior ari kurovawo futi ngoma. So ramangwana riratidza kuti rakajeka nevafana vedu vechidiki ava. Let's support young talents ati ngatisupporte vana vechidiki vari kusimuka kuitira kuti ramangwana ravo ringe riri rinopfuurira mberi rakajeka sekutanga kwavaita mabasa avo anditi ngativasapotei. naAnko Saint, anko vasina godo, anko vanoda kuti basa rifambe mberi, ndobva ndati much love.